Eh, kazuwai kazuwai mhuri yezimbabwe eh, nhasi rarimwe zuva kusangana zvakare kwatiri kuita ehe munoziva eh, chose kuti sedrumas media tinotenderera nenyika yezimbabwe tichinzwa zvinenge zvichiitika munyika yezimbabwe Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nhasi handina kufamba nehanzvadzi yangu inotaura rurimi rweNdebele. Haisi kunzwa zvakanaka saka ndati aiwa regedza kamba ivharwe kufa kwemujoni naizvozvo tiri munzvimbo yemashonan central province e, sekutaura kwandakaita sekutaura kwandogara ndichiita nyaya hadzigadzirwe dzinozvigadzira dzega nhasi tine imwe nyaya yazvigadzira yega iyi nyaya inokatyamadza inyaya inotyisa inyaya isinganzwisisike asi katisati tapinda munhau yedu yezuva ranhasi ndoda kuti ndimbotaura pamusoro pemazita Panzvimbo patasvika pane shop inonzi Chawagona hapana. Ehe, Chawagona hapana ndozita rinonyanya kuzikanwa zvikuru jeri rekubhindura eh, rinonzi Chawagona hapana. Asi handizive kuti seiwo vane chitoro chiri pado nepamusha uno chakanyorwa kunzi Chawagona hapana. Ndangoda kuti ndikuyeuchidzei uh, zvakare uyezve munotondera paya paya tiri kumarondera mashonaland east province e, tine nhau yasechmo akadyiwa nebere ainzi adyiwa nebere iye aita zvekupondwa ndofunga makazonzwa paya paya ripoti yekumapurisa zita rekuti sechmo zvakamanikidza vanhu kuti vaseche mo vasati vamuradzika Nhasi zita riripo eh, remurume atinoda kutaura nezvake atanga kupfimba mama vake anonzi Shadow. Shadow mumvuri ka uyu. Mumvuri Shadow. Handingadi hangu kuramba ndichitaura nezvemazita nekuti vana shemu ndoziva kuti matomirira kutaurwa nezvenyu. Ngatisanganei muchino chirongwa regedzai tichikupai chirongwa chedu eh, Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazuwai kazuwai mhuri yeZimbabwe. Inini ndiri mubhuku rokwaGombamwa. Ndini ndaizive Chinyere mukadzi waStephen Chinyere. Ndakaroorwa naChinyere. Ndiri pano paGombamwa ndakabereka vana vangu naStephen Chinyere. Ndine vana vangu 9 vandakazvara naStephen. Ndakagoita vazukuru vangu ezvino ndino vazukuru vangu 25 vandinavo. Ndichigara nemurume wangu handina mhosva yandakamboita kana kuenda padare. But zviri kundishamisa ndezvekuti pane mwana womukoma wavo anoitwa Shadow. Ndakaita vana vangu two, Shadow uya akauya kwandiri akanditi mama pese pandinokuonai ndinokudai ndokufarirai chaizvo ndokudai. Ah, ndakaseka kana nemiwo munotiwo kudii vana vazhinji vari munyika. Mwana womukoma wovarume vangu chaivo chaivo, murume wangu ndiye mudiki. Baba vake Naison Changa ndiye mukuru. Vakayama vakayamwa zamu rimwe chete Steven naNaison. But zvakandishamisa ndezvekuti mwana uyu anouya kwandiri achida kuti arare neni. Saka nguva iyoyo yazvakaitika yekutanga ndakazvitora sezvinhu zvisina basa pamwe ndakanga ndisati ndakura handizivi asi zvakandizivisa ndezvekuti ndakatanga kusumuka pamba pangu ati amama ndokudai ndakaenda kwaatete hanzvadzi yemurume wangu kwachiriseri kwamai chingoma ndakanoti atete Muzukuru wenyu ati anondida. Vakaseka vakati hee asi andamboona zvakadaro. Achida iwewe nhai muroora. Ndakati ee ati anotondida ati anondiona pese paanondiona anondiitira mwoyo anondida. Atete vangu vakati mai zvakaoma handizvigona handizvikwanise chienda kumusha kwaamwene vako. Ndakabva paatete vangu ndakaenda kwaamwene vangu kwachiri kwaMandere. Ndakasvika ndakanoti ndauyawo museyamwa. Vakati chiko muzukuru ndakaita nguva ndisina kutaura ndichichema. Ndakati Shadow ati anondida. Vakati yo wemashure api? Vakati pamwe watadza kunzwa muzukuru ndakati chokwadi ndozvatoitika. Asekuru aMandere Dominico vakati a ah, muzukuru nyaya yako chidzokera kumba Unoona baba vaShadow unoti watumwa naDominic kuti Shadow ati anondida. Shuwa ndakabva kwaamwene vangu kwaMandere ndakaenda kumba kwababa aShadow. Ndakanomataurira kuti ndozvataura Shadow ati anondida kuita mukadzi wake. Baba mukuru zvakatovatyisawo. Nguva iyi havana zvavakapindura. Asi pakazouya murume wangu kubva kuHarare Steven. Takaenda kumba kwana Shadow. Tasvika kwana Shadow, Shadow akashedzwa tikagara panze hatina kupinda mumba. Shadow akavhunzwa nemurume wangu kuti iwe unoda kurara nemukadzi wangu wandidzikisireiko? Shadow haana zvaakapindura. Shadow akabva atiza murume wangu abata demo. Nyaya yacho ndopayakamirira ipapo. Haina kana kuzotongwa kana kuzotaurwa yakabva yatopera yakadaro. Ndine vana vangu two. Zvinhu zvakandibata kusvikira ndakagara makore andagara zvichinongondibata. Saka zvisinei ndaifunga kuti zvapera. Pakazouya booster manje. Booster n'anga yanga ichibata zvinhu zvevanhu. Takaenda kwabooster. Ini ndakapinda sanhasi rimwe zuva zvakanzi varoverei maoko ndakabuda mangwana acho shadro yakazopindawo kwabooster paiti varume vakagara kwavo vakadzi kwavo saka shadro akauya kwandiri akasvikondibata rwoko kuti mama makorokoto kudai kubata rwoko ndakatomubatawo rwokoka ndakatoti mwana ndobva ndamubatawo rwoko shadhowi saka manje handakuziva kuti kubata kwandamuita rwoko shadho kudai so ndakafunga kuti tabatana maoko zvemakorokoto ekuti kwabooster iye ndisingatoziva kuti zvandatomubata atondida ndobva zvapera zvokabooster ndakadzoka kumba kwangu yakaenda kumba kwake ini ndiri kuzoti tabatana zvokabooster akazofona manzi shadow uyoyo ndiri kumba kwemwana wangu kupurazi mwana wangu anga afirwa nomurume wake ndiri kumunyaradza shadow akandifonera akati mama muri kupiko ndakati inini ndiri kupurazi zvikanzi muri kuziva here munhu wamuri kutaura naye ndakati ehe ndiwe shadow akati a ah. ndakati inini ndiri kupurazi akati horaiti mama akabva akata foni ini ndakamubvunza kuti nhaiwe shado iwewe kwakanaka akati kwakanaka akakata foni ndakabva ndadzokera kumba kwangu wanga uri musi wechitatu China ndakamuka kubva kupurazi ndaida kuenda kuchina kwamandere kwamadhomi ndakaenda kumba ndakaona pachawagona pano musangano wemaskitonet ndakabva ndaenda pamusangano wemuskitonet ndakaona madzimai tu akapfeka mauniform ekuchechi kusarafisheni ndobva ndavabvunza asikana musandisiyewo ndimirirewo ndidzokere kumba kunogeza ndokubva ndaenda pane mumwe ndakataura naye ndabva ndaenda pane mumwe mudzimai wechitwo ndakapfugama ndakati musandisiye regai ndiende kumba kunogeza zvikanzi endai munogeza ndakabva futi paye ndakaenda pasabhuku ndakati sabhuku ndoda kuenda kuchina kwamandere musangano yenyu imingani vakanditi ihwa ndichete womosquitonet vakanditi endai zvenyu asi shadro wachona akanga aripo pamusangano pacho ndakafunga kuti shadro achandivhunza kuti mama pandakakufonerai paye paye zviri kuti zvakati zvakati but shadro haana zvakaita sei zvaakabvunza kana zvaakataura ini ndakati semunhu andafonerwa ndikabvunze munhu andifonera ndobva ndabva ndobva ndaenda kumba kwangu zvadaro ndagara tagara ndofunga zvemasvondo mairi tigere zvedu shadow ane mhosva yake yekwamambo kwamasembura kwachief masembura uri musi wa11 musi wesaturday kuseni seni ini ndakamuka kumba kwangu iye akauyawo nepamba pangu ini ndakamuka ndakageza mukanwa mangu handakuona kuti ari kuuya ndakabata bhaketi rangu netoothbrush yangu ndabva ndapinda mukicheni mangu shadow uye akapinda mumba akati hod ndakati ehoi ndobva apinda ndobva agara pachicheya akati mama marara sei ndikati mamukawo mudzingo shadow yakati mama ndakuenda kudare kuye kwamambo ndakati inini aiwa imimi endai zvenyu kana muchinge madzoka kwamambo mozotizivisawo kuti zvanzi kudii asi ndakati nhaiwe shadow ko unoenda wega kudare seiko usina kuita sei usinawo mwana akati bhasikore ihwani saka ndinoenda hangu ndokubva enda hake kudare kwachikuya asati asumuka Shadow akati, mama, ini ndakuenda kupi? Kudare kwaMasembura. Asi mama ndodzoka nepano. Ndikati uchitiudza ka kuti zvafamba sei? Zvikanzi aiwa mama, handokudai. Ndikati iwewe? Zvikanzi eheka mama ndinokudai. Ndikati aiwa horaiti. Ndikati saka unouya nguvai? Zvikanzi haa inini mama ndinouya zvekuma 7 7. Ndikati aiwa mwanangu hazviite Shadow. Kuma 7 tinobatwa. Iwe uchiuya zvekuma 9. Shadow akandipindura akati zvekuma 9 amai hazviite kuti ndiuye kuma 9 sokuti kumba ndichanovhunzwa kuti wanga uri kupi. Ndikati asi zvekuma 7 ndo zvinoita. Zvikanzi e zvinoita naShadow. Ndikati bhoo horaiti. Shadow akasimuka paakanga akagara pachi pacheya akauya pandiri akasvikonditi kudai kunditi haga kudai so kundikumbatira kudai so Inini semunhu ndaiziva nyaya yangu handambotsamwa handakurohwa nahana ndakati bho ndoda kumusiya akadaro kuitira kuti shadho ndakumubata nhasi ndakati uye shadho usaregedze ndokumirira saka shuwa shadho akauya zvekuma seven ka kuseven kuchena kusati kwadoka shadho nozvivindi nousascam ndokubva auya shadho akafona asati asvika pamba pangu Akati mama ndauya. Ndikati iwe uri kupi? Zvikanzi ndiri kugoronga kunzira yekumba kwaJames. Ndikati horaiti, kana uri kunzira yekumba kwaJames iwewe Shadow, chiita so. Chiuya nenzira yekuuya kumba kwangu, nzira iri kuseri kwemba yehuswa. Zvikanzi horaiti mama. Shadow 2 minutes akafona futi zvikanzi mama ndikati hwee zvikanzi asi kune vanhu vari kutaura kumba kwaamaraini ndikati kumba kwaamaraini aiwa havasi vanhu ichi iredhiyo iri kurira ndichimupindura pafoni paipai ndokubva ndasumuka pandakanga ndiri mumba pane vana vangu vakanga vagere pabhenji repavhuranda pakicheni ndobva ndavabata kumusana tinovasaidzira mumba mama Ryan ndikati imimi pindai mumba umu asi mumwe amire pahwindo iri repamba pama Ryan apa akatarisa kudhoo kwangu ndikuudza vazukuru vangu ndikati hwana anobuda munomu wobva amhanya kuseri kwebhedhuru saka hwana akabuda akamhanya kuseri kwebhedhuru ndikati unomira mumahwindo ndokubva anomira mumahwindo ya ndakabva ndati inini zvangu zvaita ndobva ndaenda kubhedhuru kwangu ndichifamba ndichifamba Shadow akanga akamira pakona yemba yehuswa akati tsepete nekona yemba ndobva ndati uyu munhu ka ndiye Shadow. Pandakanoti svikeni ndavhura door Shadow akabva atorawo nhanho kufamba achibva asvika pastuba achibva akwira ndichibva ndavhura door achibva ateerera mashure mangu tabva tapinda takadungamidzana mumba muye muye. Zvadaro ndakapinda naye mudining ndakati aiwe pinda mubedroom. Haana kupindura kana kutaura akabva ati mubedroom kwede ndobva apinda ini ndiri mumashure Saka akaona munhu akati mvee nokuhwindo kuseri kunze uko zvikanzi a ah, panenge paita munhu ari pahwindo apa ndikati inini mangu umu ndimangu usatye zvako mwanangu munoti inini ndiri one zvikanzi wo mama ndikati achitoti mama ndobva ndavhara keteni rangu zvakanaka pahwindo pai pai ini ndanga ndiri kumakumbo kombhedha kudai iye akamira akatarisa kuhwindo ini ndichimutarisa so shadow yowe manje nditarisa gotsi rake Ndopaakakotama Shadow akubvisa bhutsu dzake achibvisa bhutsu dzake ini ndakakotama awo ndobva ndakusunungura matenisi angu aya ndakasunungura ndakakotama but handina kuita sei handina kubvisa ndaingosunungurawo zvemasaini kudai kuti aite sei azoti ndiri kubvisa bhutsu iye ndopaakabvisa bhutsu dzake ndobva aisa kuside kodrop ndakati haa bhoo zvake zvadhakwa nechomumwoyo mangu abvisa bhutsu ndobva abvisa bhatye rake raakanga akapfeka ndobva akanda kusaidi kwandakanga ndiri ndakati bhoo ndobva akoponora bhandi rake rebhurugwa ndobva abvisa bhurugwa rake ndobva atsveta ipapo paakabvisa indakakotama handakumira ndakati uyu akaura zvinhu zvese zvaa panzvimbo one ndobva ndakamuti iwe uchiita so uri kuona bhaketi iri ripapa iri chiita gumbo rako so usumudze gumbo ukwire pamubhedha ndobva asumudza gumbo rake ndobva atsika pabhaketi achitumudza gumbo achikwira pabhaketi ini ndichibva ndatora hembe dzese kudai ndabva ndadzobungatira kudai so eh, haana kuzviona kuti ndabungatira hembe dzake ndobva akwira pamubhedha shado ini nehembe ndatora ndobva ndabuda nehembe dzake yaa pamubhedha ndikati usatye zvako muno munotini Rara zvako. Shadio ndokubva rara pamubhedha. Ini hembe dzangu dziri mumaoko. Ndabva ndapinda nadzo mudining. Ndakadzumbungatira. Door ndakakiya. Vazukuru vangu vava pamusuwo panze apa. Ndabva ndadzokera kuna Shadow. Ndakati tiri kuona hembe dzandakabata idzi manje wawacha iwewe Shadow nhasi. Nhasi iwewe zvako zvadhakwa. Shadow akarara nebendekete akadai kudai pamattress. Ndakati zvako zvadhakwa. Ndakati iwewe uda kurara pangu apa apa pangu apa iwewe Shadow pangu apa ndakakutadzire chii Shadow iwe unorara padundundu pangu iwewe ndakamuti ndiwakauraya baba ndiwakauraya varume angu kurara pamubhedha pakafira arume angu ndakati ipapa ndopawakafira pamubhedha apa achiti zii vakomana vaye havasati vapinda havasati vapinda vakomana ndakazonovhura door vabva vapinda ndire muzukuru wangu ari form 3 anoitwa Tadiwa akangopinda akabva amuti mbama one zvikanzi ndiwe wakauraya sekuru iwewe ipapo uri kuitei James achibva apinda muzukuru wangu mukuru wandakanga ndaudza kuti ndinoda kuti mubate munhu vakamubata vakamurova ndaka mafoni akabva atanga kufonwa ndine muramu wangu anoitwa baba Egi William Chinyeri foni ndoko yakatanga kuenda ikoko ndobva Eh, nyaya iripo ndeyekudai so ndiri mumusha ndakaroorwa semuroora utaura kuti muroorwa handiti mm. nyaya yaitika ndinoda kuti mubate mazwi wangu nemashoko mundibatsire kana ndarasika takarara mukicheni mangu ndiyo kicheni yangu iyi muroora wacho mukadzi washadha akanga arimo nomuzukuru wangu anenzi ari betina mukadzi wajafet nemwana wangu anenzi amai mushonga vakaenda kupurazi nomuzukuru wangu anoitwa ofiriya mukadzi washadho akati iye tichitaura senyaya tichikurukura Akati ana amai veku ana ambuya wokwaMandere vachatotaura zviye vachiti izvo ah, pamwe vakadanana apa kuvhara kwokuti ndakuti abatwa pamwe vanyimwa mari ndofunga vakataura vachiti izvo Ndo nyaya yacho. Saka kunyange vakasataurawo pana hazvina nebasa rese. Zvandiri kutaura ndozvakataura mukadzi waShadhu. Akataura akati ana mbuya kwaMandere vachataura kuti nyarara hako muroora hazvina basa mawitness ako aripo. Akataura akadaro kuti ana mbuya kwaMandere ndozvavachataura vachati pamwe vanyimwa mari amai ava saka vamubatisa. Saka izvozvo ndichatenda kumusha kwamwene wangu kunoripota futi imwe nyaya. Sokuti kutaura kako munhu bata mazwi usareerere murume wako kana aita mhosva bheta kunyarara kana usingagone kutaura kusiri kuda kuita fanika wakachenjera. Inini handisi saska mene handisi hure vana vangu neni handina kumbohura. Shadow ndakamubvunza akagara pamubhedha mumba umu ndakamuti Shadow ndoda kuti pavana vangu 9 undiudze kuti pavana 9 apa pane mumwe mwana asiri mwana wababa wapano here? Akati handizviziva amai sorry. Aitoti mama sorry Shadow akatoti sorry achitaura kwandiri kuti sorry. Munofunga kuti mwana ane brain brain dzake dai dzakanga dzakakwana kana kuti dzaifunga aipinda kubedroom kwangu kurara. Okay. Dai mauya mataura nesu kamama kana muine chamuda kutaura pane kuti tiite zvekufungidzira muchienda. Big uri kunzwa zvandiri kutaura? Nyaya ndiri kutaura iyoyo itori nyaya. Amakumbi vakataura mbomo vakati ana mbuya kwaMandere vachati Shadow. Poza. Shadow achanzi avanyima mari amai vachanzi vanyimwa mari ndosaka abatwa. Makanga muna Ofi naRashiwe tiri mumba. Uye henyu mama titaure. Ndakatovati nini amakumbi havambodaro ana ambuya havambodaro vasamboti bwe zvavo zvavari kutaura zvokuti bwe pameso pangu ngavatonyarara zvavataure zvinhu. Aya vape mukana wakutaura mama. Vataure ndatopedza. Pamusoro kutaura zvinhu. Ava vana ava ibasa ravo ravari kuita. Handiti izvo zvinhu izvi hazvidi makakatano kana kupopotedzana naamai muri two. Handiti hazviratidze piki yakanaka. Munhu angaifanirwa ava achitaura pamuri imimi ka ndimukoma. Handiti ka asi ava vane zvavanoda kuti vakubvunzei chete kuti munzwisisane. Nokuti makapindurana mashoko naamai muri two ka imimi muchaita mhosva kana kuti muchazoti futi amai vane mhosva kwandiri nokuti vakadudza zvakati. Isu tanga tiri kungoda kuti mungotaura mazira amunoita nhau iyi uye zvekuti murume wenyu munhu akaita sei. Apa nyaya dzimwe dzaakutobuda idzi ndodzakuita kuti titoda kuve nemubvunzo kwamuri kuti ko imimi maigoita kunge muri kudhifenda murume kana kuti muri kufarira zvaari kuita zvakanyatsomira sei, ndo nhau yataichida kunzwa kubva kwamuri. Alright. Ko nhau iri kutaurwa namama kuti imi maitoratidza kuti maitozviziva kuti ndozviri kuitika yakamirawo sei munoti kudini? Hapana chamaiziva. Oh. Saka nekuitika kwaita nhau iyi pari zvino pane here zvamunoda kutaura pamusoro payo? Oho. Ah, no. Kana musiri kuda henyu kutaura pamusoro payo hatikumanikidzei pakanaka mama. Tanga tichida kuti tingoedza kunzwisisa kuti nyaya iyi yakamira sei, iri kubva kupi, iri kuenda kupi, nekuti tikatora divi 1 tinge chikanganisa, tichida kunzwa mativi ese sematauro atichaita nevamwe. Kana sabhuku chaiye toda kutaura naye tichinzwa. Saka taona kuti tikange tisina kutaura nemi tinenge takanganisawo zvakare. Asi kana mati hamusi kuda henyu kutaura, it's okay. Uyai kuno ndikatomubvunza kuti kuri right here akanditi aiwa hanzi uyai kuno kune minyama nyaya dzemusha dzinoda kugadziriswa ndomazera ndakatanga kuziva chii nyaya yacho. Kana chanda ndati ndamboziva ndiri kumba ndakatozozviziva ndakamira apa ndopane zvaitika panapa. Ko apa ari kunzi anga achidiwa kudare paakazopfuura nepanapa, mhosva yaari kutongerwa kudare ndeyei? Akagara pamusoro pamakuva. Ainzi akanga akagara pamusoro pemakuva. Zvinorambidzwa here kugara pamusoro peguva? Oh. Ah, no, zvakanaka imama. Maita basa. Iyi ndoitwa James Chinyere. Ndiri nemakore 28. Ndiri muzukuru wamai Chinyere wenumber 2. Pamberi pangu pane musikana. Ambuya vangu vakandidedza kuma 9 dzemusi weSaturday. Vakanditi muzukuru, daita sei? Pane munhu anoda kuti mubate. Ndakati munhu wacho ndiani ko? Zvanzi handikuudze ichi. Handikuudze zita. Ndakati ah, hazvinetse. Vanoda asi datiudze chi vanin'ina vako. Ndakati handichaita se ndichavaudza asi vari vari kupurazi. Kanzi aiwa ndovafonera. Sine ndakatora foni yangu ndanyorera chi munin'ina wangu pavakomana andosira anoitwa Nigel Mushonga. Zvadaro akandibvunza akati muda kuneko ndakati auya kuno pane basa radaita se rada kuita. Zvadaro ndabva ndaita se ndobva auya. Akasvika kuma 4 ndakati ah, pane munhu adaita se anoda kubata ini andakuita se andakuudzwa zita. Zvandisina kuudzwa zita ka isusu munhu wacho ndichongoita zvataita se zvataudzwa munhu dakumubata. Ndobva nda ndobva ndabva pamba ndandoenda pachogona. Ah, vanin'ina vangu vakavhaita se vakabva vangotendera tendera ndobva vazodzoka zvekuma past 6 to 7 past 6 to 7 vachiita se vachimhanya vati ah, batanatswa batanatswa huyai munhu iye auyi ndandabva ku kuchogona ndichimhanya ndandasikonoita se ndandasikomira padhoo amugogo ndo pavakaita se pavakazobuda vachiti chi chipindai tapinda tataita se tatamubata Tatatanga kufonera fonera vanhu. Anga asina kutopfeka trouse. Anga ari ne ne mini brief. Tadaira sei? Tatafonera vanhu ana baba wacho, vanhu vanhu veukama vazhinji vabva vatouya. Ndobva vanhu vachipinda vachitora mafoto vaita sei zvakawanda wanda. Vachirova. Zii ndakatouro murovo futi mamba zvakandirwadza ndikamuti iwo wakauraya sekuru vangu ndiwe. Apa sekuru havasati vatambwa kana guva, havana gore vafa. Sei uchiita unhu hwakafumuka kudaro? Ndotenda. Aha. E, asi sekuona kwako tisingatarise hedu nhau iyoyi mm. tingati munhu akaita sei character yake munhu ane brain dzakanyatsokwana kwana here kana ah, brain ane brain dzakakwana asi but isusu takakurawo mumashure make ndakazongokurawo nevana vake vakomana ka hatanyanya kusiyana stereki pamakore asi ane dzimwe zvaaitirwo vana vake zvekuti aiona kuti chii munhu ane utsinyi uyu nekuti aidzi ane vana vake vese vari tiri vakomana ka haana mwana waasina kudzinga pamba anoita vana vekudzinga pamba kuti iwo wakura achizvionera mm -hmm. ah tinotenda Ini ndoitwa Big Chinyere. Ndiri mukoma waShadhu. E, pane chiitiko chakaitika ini ndanga ndisipo ndakazouya kubva kuHarare ndatofonerwa kunzi ndozvaitika ndokusvika kunoku ndichisvika kunoku inini ndakashuwa ndakasvikosvika vanhu vese vakaungana vazhinji panapa ndokuona mukoma wangu ari mumba ndokubvunza kuti ko mukoma chii chaitika kuti muzopinda mumba munomu Svika zvanzi munin'ina ndinokumbira ruregerero mwana wamai imhepo yandipinda. Ndikati mhepo yazokutakura here kukupinzai muno mumba zvikanzi handisi kuziva kuti mumba muno ndapinda sei. Vanga vasina kupfeka vakapfeka pendi chete ndiyo yanga vakapfeka vachiratidza kuti varohwa. Ana baba vanga varimo ndobva ndabvunza kuna ana baba ndikati ana baba pachiitiko chaitika ichi mukuti kudii nemwana wenyu zvikazanzi tamurova. Ndikabva ndati mimi munozviziva here kuti isusu tine bumbiro redu isusu remutemo remumusha isusu vana ramusingazivi mana baba vakati aiwa tanga tisingazvizive ndokubva ndavati ndikavabvunza ndirini e, munozofunza ndiri kunyepa ndichikuudzai inini regai ndivabvunze ivo vachipindura muchizvinzwa vanhu vese ndikati mukoma takawirirana kuti tinorovana shamhu ngani kana mwana achinge atadza sematadziro amaita zvikava zvanzi izvo takawirirana kuti tinorovana shamhu 3 ndikati hatirovane shamhu 3 tinorovana shamhu 20 dzatinokurovai imimi muchirohwa nemusha nevana vakafanana nesu isusu svika zvanzi namukoma wangu a moyo ndinokumbira ruregerero pane chiitiko chakaitika zvika zvanzi nana baba a chiregedzai kumurova sezvo munhu yarohwa kudhara hamuchakwanisa kuramba muchimurova ndikandati kumurova kwamakumiita isu hatinei nako sida kurangana tega nokuti mukoma havaende kunotaura kuna amai kuti amai imimi ndiri kukudai vorara pamubhedha waamai mubhedha wababa hazviratidze picture yakanaka Ndopazvakanzi nana baba ah tanga tichifungidzira kuti kuti aburitswe mumba munomu hazviite chitangai manotora chief. Ndobva taenda kunotora chief. Chief abva ati hazvikwanisike kuti inini ndiende ndiri one ikoko takutoda mapurisa. Regai chinotora mapurisa touya nawo. Kana tasvika nawo mapurisa ndo vachakwanisa kuti vanenge vane exhibit kuti shuwa munhu wamuona hapana marambiro anozoita. Ndobva tatora mapurisa ndobva tauya nayo. Mapurisa ndo vakazobva apa. Kwabva vanyora mafomu avo vachisainisa amai ava masamoni ndobva vasirwa samoni ndobva apiwa rake ndobva atosaina. Ndokubuda kwakaita nemapurisa achienda mapurisa vachitaura kuti anodzoka nhasi. Mm, asati adzoka. Asati adzoka. Asi sekufunga kwenyu eh, mapurisa akamboedza here kunyatsotaura kuti eh, mhosva yaanenge achitongwa nayo ndeyakadai nekuti tinoona pane dzimwe mhosva dzinonzi idzi ndedzekwamambo idzi ndedzeku kumacourts. Mapurisa pane zvavakamboedzawo kutaura here pamusoro penhau iyoyi? Mapurisa vachitaura tiri muroad tichiuya, ndakavabvunza mapurisa ndikava ndati, imimi chamuri kuenderera ko muri kunosunga munhu here kumuendesa kukoti? Zvikanzi aiwa, isi hatiendese munhu kukoti, iyi nyaya ndiye kwamambo. Ndikati saka imimi muri kuenderei? Zvikanzi isusu toda kuedza kunodzira noise kuti munhu asarohwe. Ndikava ndati isusu ka tachida kuti tinorova mupurisa, tinorova nigirikini mukoma wedu e, saka imimi tandichikukumbireiwo kuti imimi munosara pashopu tomurova mukoma wedu. Zvikazvanzi aiwa, hazvikwanisike. Tazosvika pano pamba panapa vakutaudza nemapurisa, ndipo ndakazodza mapurisa ndikati haa mapurisa, isusu panapa munhu watiri kutonyara ka hatisi kutombokunyara imimi, tiri kunyara mambo uyu. Dai mambo anga asipo imimi muri mega taida kutomurova muripo. Ndonzi Milton Gumbamwa. Ndakadenzwawo kuma7 naamai vangu, ndobva vanditi kuma7 dzekuseni, ndobva vanditi kuma7 dzekumanheru mozouya vanangu, pane munhu achauya pano. Havana kutiudza kuti ndiani. Zvadaro ndobva tazoenda, ndobva tasiko munhu iye ndobva auya, ndobva tasikonzi pindai mumba, ndobva tapinda, ndobva tasikuona ndimukoma wangu anga apindirawo amai anga audza kuti anovada. Saka munhu takangopinda, ndobva tamubvunza tiri kudei munomu, tikanzi haana, ndavinga amai. Wanga wavinga amai kuti uvaone here usina kupfeka uso? Hanzi haana, handichivada. Ndo patakangomurovawo, takamurovawo mambama semukoma chimuranga. Ndobva zvadaro ndobva tazomusiya, ndobva tarara takamuchengeta, tarara takamuchengeta, ndobva tazosumukawo tichienda kunoudzawo mambo nemapurisa, ndobva tadzoka, ndobva vaona, ndobva vazo ndobva tasiyirawo nyaya iri mumaoko memapurisa kusvika pari nhasi. Ini ndoitwa Zanele Chinyere, ndini sabhuku wenzvimbo ino inoitwa yekwaGombamwa, maChief Masembura kuBindura. Tine chiitiko chakaitika muno mudunhu medu chisati chamboitikawo, chakatotikatyamadza nekutishamisa kuti amai, mwana anopfimba amai vekumubereka. Kune mwana anoitwa Give More Chinyere. Give More Chinyere mwana wehanzvadzi yangu kana ndichimuona, nekuti baba vepamusha patiri panapa ihanzvadzi yangu. Baba vaGive More Chinyere nababa vave panapa vanoitwa Stephen Chinyere vakashayika zvavo, mukoma nemunin'ina. Mukoma hwacho hausi hwekuti mumwe ndewekwababa mukuru kana kuti wekwababa mudiki, asi kutoti mwana waamai vamwe chete nababa vamwe chete, vateedzana. Saka Give More Chinyere akauya achizopfimba amai vanova Give More ndiye Shadow. E, ndiye anonzi Shadow, ndiye akazouya achipfimba amai, amainini vake ivavo, achivaudza kuti anovada. Kumashure uko nyaya yakambotaurika vachitaura kuti ndozvaari kuvaita, saka vanhu vanga vasinganatsozvibvuma nekuti kana pasina umbowo, usina kubata munhu, munhu anoramba. Vakatosvika pakutoenda kumusha kwana mwene vavo vakanotaura nyaya iyoyo, asi ivo vana asekuru vacho havana kubata nyaya iyoyo zvakanaka, yakangotsikwa tsikwawo sezvinhu zvisina umbowo. Saka amai guru ava zvakaramba zvichingovashungurudza kusvika vati aiwa, munhu uyu ndichamubata, zvaari kuramba achidi achiuya achingotaura nyaya yake imwe cheteyo kuti inini ndinokudai. Saka zvakazoitika mudunhu medu makapinda anonzi Booster, vaya vanoita zvekutsikisa mutanda. Saka amaiguru vakapinda, havana kubatwa, iye akapindawo haana kubatwa. Saka iye akazonobata amaiguru ava chishanu achivati chi nemakorokoto. Saka ivo vanoti paakandibata akabva ati, ah, hameno zvandanzwa mumiri mangu pandakubatai mama. Ende anga asingatombovashedze nerimwe zita, aitovati mama. Saka zvadaro hanzi akazoti marumwe zuro anga ane nyaya yake, nyaya yaisi yekutanga kuitwa naShadow kana kuti Give More Chinyero. Akatomboita dzimwe nyaya dzekuti akatorambanisa munin'ina wake nemukadzi wake, akatosvika pakutsvagira munin'ina wake vanhu vekuti vamuponde, zvokuti dai asina kutosimbawo munin'ina wachona dei kutaura kunoku akatopondwa. Munin'ina wake anonzi Vhega kana kuti Isau. Saka azodaro Give More uya aenda kunyaya dzakewo dzimwewo dzekuti munhu uya anoda usabhuku. Kugara kwandakatoita kudai hatitonatsowirirane nekuti iye anenge achida usabhuku, anotaura kuti hatitongwe nemukadzi. Saka akazoita nyaya yekuti akatora nzvimbo yatakati pane vanhu vaya vanotenga, vanopuhwa misha vaya vaya. Tine nzvimbo yatakati nzvimbo iyi ndo inovigwa vanhu ivavo. Saka akazoitora akabva aita gadheni rake ipapo. Saka nyaya iyi takazoiendesa kwamambo ndobva ashedzwa kwamambo musi weSande. Achi iSaturday. Musi weSaturday waakaenda akapfuura nepano pamba pamai vake achitovaudza kuti ndakuenda kudare. Saka Amai vake vakatomubvunza kuti ko unogoenda wega sei pasina vana zvikanzi aiwa haa vana havana chekufambisa ndobva aenda zvikanzi aiwa tokuonai madzoka paakatosumukawo akatombundira amai vaye amai vakatovhunduka kuti ah, ko wakundimbundira zvaita sei ndobva aenda asvika ikoko ndopaakazovafonera amai ava achiti ndiri kuuya ikoko amai ava ndobva vati ah saka regai munhu uyu ndimubate ndimutrepe kuitira umbowo mangwana kuti vanhu vazive kuti munhu ari kuramba achindidi achindikonza saka akazouya akazobvunza kuti saka ndouya nguvai amai ndobva vati aa munouya kuma7 zvikanzi aiwa kuma7 akati kuma9 iye amai vakati aiwa kuma9 hakuite munenge kwadoka zvikanzi ya uya kuma7 iye ndobva ati aiwa kuma7 hakuite nekuti ndozonobvunzwa kumba kuti ndandiri kupi ndobva vati aiwa kuma7 ndokwakanaka saka ivo vane vazukuru vavo vavanogara nava panapa ndobva vavaudza kuti pane munhu ari kuda uya panapa asi havana kuvaudza kuti ndanani ndiyani imimi chigarai muri padhuze saka akazouya kuma7 kuya ndobva afona kuti ndauya amai vaya ndobva vangomutiwo chidi chipinda mumba ndobva vati vazukuru vavo hwandai saka pavakahwanda vazukuru vaya vachitarisa kuti apinda here mumba ivo ndobva vapindawo mumba sekutsanangura kwavo ndobva vavhara dhoo saka mumwe muzukuru akazoenda nekuseri kuemba kune hwindo uyu ndobva avaona ndobva vanzi a ah, pane vanhu vari kufamba ndobva vavhara keteni avanhu vazukuru ndokuzouya vachizoti gogo tipei makii Vazukuru vakada kumhanya kuda kukurumidza kupinda saka ambuya vabva vati ndobva vangovapa makii vachivhara dhoo iye ndobva afanohwanda pasi pemubhedha ndokutsanangura kwavo ndobva vazobuda zvikanzi haa vaenda saka ivo vanoti ndakazoedza kunge ndiri kusunungura bhutsu dzangu kuti tidi tibvise hembe dzatani takapfeka tirare iye ndobva atotangawo kubvisa chimbatya dzake vakabvisa bhachi rake ndokuisa pasi ndokubvisa bhutsu dzake ndokubvisa tirauzi rake ana maiguru ava ndobva ndamuti ah orit chifanorarai ndiri kuuya ndobva akwira pambhedha ndobva arara zvese izvi haana kuzvitarisisa kuti pambhedha pandiri kurara pa ndepababa akabva akwira pambhedha ndobva arara amaiguru ndopavakanokinura dhoo vazukuru ndobva vapinda ndopavakamubvunza kuti kweiwe uri kudei panapa ndopavakamurwisawo ndobva vazokiya dhoo ndobva vashedza vanhu ndakazoitumirwawo vamwe vanhu ndobva ndasvika ndikatomuwanawo akagarawo pamubhedha zveshuwa asinawo kupfeka ndo maitikiro akaita nyaya yachona iwayo saka nhau yakadai so kuchivanhu semaziviro amunoita imimi inotongwa sei nhau yakadai inenge ichinzi chipini nokuti haungaudze amai vakakubereka kuti ndinokudai and haungade orara mumba munorara amai vako nababa pamubhedha wairara baba vake kunyange dei vakafa ndo chinonzi chipini chaakaita ichocho takutotya kugara inini seni sasabhuku vechikadzi ndakutotya kundogona kungoingwa nashadow kumba kwangu nevanhu angona kungotsvaga vanhu akangodzoka vakagona kutondiponda nekuti hakasi kekutanga achizviita izvozvi izvi paakazviita anohaya vanhu mari yake anotoshanda yekurima iyoyo anopota achitohaya vanhu kuponda nekutoti chero vakarova pachiitiko ichochi munongoziva kana munhu akasvikirwa ari mumba vanhu vanogumbuka orova munhu ero ini ndakatotorawo shamhu ndikamurova semwana wanzvadzi yangu chiti zvawaita izvo hazvisiri izvo ndakutotyira futi kuti vana vake vanoita daka riya rekuti vanozokudzokera iwewe pandori nehanzvadzi yavo yakambovakapa nechiitiko chakapera icho paakaita zvaakaita kumunin'ina wake pane hanzvadzi yake yakasvika ikamurova Vana vacho vakatozosvika pakutomutyora rwoko musikana iye anonzi Chengetai Muringai. Saka takutotya kuti tigare nemhondi yakaita seiyoyo zvototi dei mambo vaitibvumira vatipawo mapepa ekuti abviswe mudunhu muno mushadho hatichakwanisa kugara naye. Ini hangu ndirini mudunhu mandiri kugara ndichitungamirira handichakwanisa kutungamirira munhu akaita sashadho. E, tanzwa tambonzwa futi nemakuhwa kuti kunyaya dzemarogwe akasike kutanga hanzi akamboita sei futi shadow shadow marokwe anoada ende anoda veukama vanin'ina vakadzi vevanin'ina vake vese hakuna waasina kupfimba haadi kuona kunyange pachirikadzi dzafirwa muno muraini anotombosvika nepo. Zviri zvega here kuti ndezvemishonga izvo? Haa zvinetenge zvemushonga ipapo apo akatadza kubatwa pamishonga apa nana tsikamutanda ava asi haa chiripo chiripo hacho. Hongu mhuri yeZimbabwe tasvika pakagumira chirongwa chezuva ranhasi. Ndinovimba tanzwa tadzidza zvinosuwisa zvinofadza asi ka e, hongu zvaitika zvinhu zvakadaro asi e, tinoramba tichiitika ndozvinopa dzidzo kune veruzhinji rwenyika kuti izvi zvinoitwa izvi hazviitwe. Nyaya iyi mainzwa yanangana nekwamambo munozviziva kuti tinoteerana nenyaya kusvika tasvika pacho e, tichinzwa kuti mambo vanoitonga sei e, uyezve jaya guru iri richazozvifambisa sei richanzi riita sei e, anoramba achigara munzvimbo here anoripiswa here zvichafamba sei rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.